Yebo. Mauya, Sipo, Matai. Right. So you can say, how do you bring in Yanya Saraba? Yes, so what we are doing. So that's the road that we took to Mishita say, Mudabu Farmer. And Bubania, I'm going to sit with him. No pay. So Ramne Muda would one hour to another. We wanted to Mamma to man and the Anda in the shower at the Richibuda. Saka Mune Mauda City to go and put some more seat and 1 hour to much end up and the Zenda which all good swatch. Okay. No, why end up with you? No. Manaru. Come on. Nyaru budan debu tamari ani shani nepo yakabuda pari. Asitaura nyaya yekuti mai kuru vari kundo vanenge kufa kwakaita mwana ndo vari kwakaita kuti mwana yafa chinhu zvakabuda saka anga achizarurwa. Saka izvozvo zvarudzwa saka parudo kuti pachiendwa panoendwa uyu aende kobuda nyaya yake yekuti chi akudirwe futi zvichitaurwa zvichizidzikwa majekerere. Isusu zvinhu zvokuti taigona kudai tichironga kuti taigona kuti zviitwe muno kati inini manje zvokuchaita nyaya idzodzo muno handisi uchada ndoda kuti anhu mubude muchienda kuozwa zvinhu zvinenge zvaitika inini mapurisa modzoka nefeedback because handidi nyaya dzokuzonga zvinhu zviri kuitwa muno zvoita kunga isusu tine mainterest nazvo izvo zviri zvinhu zvine vanhu vari kunetswa nezvinhu zvavo izvozvizvi munhu wese ane nyaya inoda kufambirwa wega chimusoro kana tomboro handichaiti munhu handidi kutaurirwe zviro zvisina basa ndiri changamire inini nokuzotaurirwa zviro zvisina basa nanhu ane nhamo dzekumba kwavo dziri kuaunza panapa handidi. Saka it's okay imimi munofanira kuenda ini pasaiti ndo yakuenda panamba 1 pane vari kuda kufamba muchienda mupurisa anenge aripo moenda kozwa tochizwa anzi ndisikazivi ndanga ndakumbira last time kuti ndinokumbirawo kuti kana kuri kufamba ndofamba kuchechi ndonamatenga tikataura kuti hazviiti bhozi akauya umhangara nyaya akati asi kuda izvozvo imimi dai makauya umhangara kuti utaure zvaunenge uchida unouya umhangara apa makamhangarirwa munhu akakumhangarirai ari kutaura kuti kuchechi kwenyu ikokoko ndokuri kutobva mhepo dzacho dzimwe dziri kushupa panotsvakwa umwe muprofita haasi wekuchechi kwenyu chete panotsvakwa umwe muprofita handizve inini ndaikumbirawo kuti sezvo mukadzi iyo ndiye uri kuda kubatsirwa ngen'anga kana muprofita usiri chechedu ndaikumbira kuti imimi ishe sezvo muripo chimubatsirai kuti iye achenuruke ari ega. Inini nemhuri yangu handikwanisi kuti ndisiye chechi yangu ndiende kumuprofita umweni kana kuti ndiende kun'anga. Inini hangu ndiri panyaya iyi kai baba yaka akakwanise kutora mhuri yawo akafamba nayo izvi akuti asaka oraiti dai ndisina kuya kunoku ndaidozobatsirwa ndiani izvi ndiri kushungurudzika handiti iwo kusaidhi kwavo kuri bho akupana chiri kutoanetsa ngekuti iwo akakwanisa kutora mhuri yawo akafamba akati muroyi ngaasari saka ndo uroyi wacho ndodoti bude zvekuti nhasi uno mhuri yawo ese anayo neakadzi acho aroti ndiri muroyi saka ndogara sei mukati mwemusha wawo inini kana richiri kunongedzwa uroyi nechimwana chiri kubve pamukaka mudari muno ndo nyaya dzauda kutanga uda kushupa muda kujairira muno musteni saka ndinoti uroyi wacho ubude zvewe ndakauraya muno mamusi unopuwa mukana utaura mukati uri kutaura zvinozobuda chii. Alright, I'm sorry that ndinofunga imimi mai chinangwa chenyu chekuti mufambiwe ndechipi ndinorai ambara imi handikudawo chenorwa inini ndiri kuda kuchenurwa baba imimi
mwana uyu ndiye wakauya echizi uri kubudirwa atazvizwa baba echipomere mhosva yekuti ni ndakauraya mwana wangu. baba imi makambofambire mwana handiti ndaenda korapise mwana muchinzwa henyu zviripo nezvingangoitika muupenyu. Mai avo munhu takambokubvunzai kuno ndivo here vakaita dambudziko iroro kana kuti kwete? Ndiwo pane nyaya yavo vari vada kuchenurwa. ininipo pandaifamba handina kumbonga ndichitsvaka zvekuti nditsvake kuti ndiani, ndaitsvaka kurapise mwana. Right. Saka ivo mai vanoti munhu aitaura mweya waitaura waiti ndiyo vanoda kuti vachenurwe, imi muripo nemwana uyo aripo nedare riripo. Saka ndiri kukumbira kuti kuchechi kwedu zvinongowako. Right. Ivo manje ka vari kuti hatikwanisi kuti tingaenda kuchechi kwenyu, ngatitsvake kumwe. Saka ndo ndakumbira imwe daro kuti zvazvitonano muchitobatsira ivo vari kuda kubatsirwa. Inini handikwanisi kuende kuchimwe chiprofiti chisiri chechechi yangu. Dare harigoni kuti ringatora ivo nokuti dare handiro rinoda kuti rakavanenedzerera. Imimi mwana wenyu nemimi mukafamba ndimimi vapane nyaya. Saka dare harigoni kuita imimi musipo, munofanira kunga muripo imimi. Because ambo yava kuti ndinoda kuchenurwa ndiwo pane nyaya. Inini zvekunga ndiri pang'anga kana pachiprofiti chimweni handikwanisi. Hamusi kuiswa pang'anga. Kuti kuri kuchechi kwedu zvakanaka. Ndanga ndakumbira paya kuti ndaikumbira kuti mutipe mupurisa. Handitika unoda kochenurwa. Handi ng'anga zviprofiti zvimwe zvese zvakabva pana Mwari. Toenda kozwa Mwari unoti kudini, zvaari kuda sezvo zvinondobuda. Right. Ambuya mungapera dare rino chikonzero chinoita kuti muti kuchechi kwawo handisi kuda. Ini chikonzero ngechekuti baba aya mwana auye chindinedzere mhosva handiti akakwanisa kutora mhuri yawo echobva aenda nayo kofamba ane zvaakazwa zvakabuda ikweyo zvaasikadi kutaura ba. Muri kuona here baba ndio. Saka asi kudaba kuti tiri kuhwandirana kudai. Asi dokude pachena baba. Ndi hwandira. Saka iye echiti ndakazwa ndakanga ndichimutaura kuti kudini. Icho chemusikazi kuti mutaurira ichocho ndio chaari kutonetseka. Ndio zvandiri kushuphika ndizvo. Kuti tozwa kuchechi kwedu ndio zvaari kuda kuzwa iye. Vataura chikonzero. Handi ambuya tati imimi mwati hamusi kuda kuenda kuchechi kwawo. Ngimwe taurirai dare. Saka pakudisa kuti ini handisi kukwanisa kuenda ngezvakanaka. Inini chakatume kuti ndiuye munomu. Kuti ndifambire munomu. Ngechekuti iwona baba mwana auye chindipomere mhosva. Akakwanisa kutora mwana namai yake nemukwambo na atete akafamba kurapise mwana uyu. Asi auya hana kuuya neanza. Akauya akangonyarara. Baba imimi. Afana kutaura kuti kutenda zvazi zvakati. Inini ndaimbomanyidzana nemwe. Nhasi uno. Ende uyu pamwe zvakasore airwara yangani. Uyu ndiye wairwara. Vakafamba vaivangani. Ini ndakatora mai nyakubereka nenini. Ndiyo here vairwara. Mai nyakubereka aichengetawo kurwara kwayo. Right. Mweya waiti ndiri apa mwana wacho ngewani zvaitaura. Nguve awo. Sei musina kuatorawo? Ndakakorera kuatora nenyaya yekuti ndandisai ndaronga ndanditombotomanyedzana nemunhu wairwara. Baba, ngative fair tichitaura handitika. Idare rine rinogona kuona kuti mweya waibuda apa uri wemwana wawo. Awo mwakatora ngoti mwana wawo waiyapo. Hamusi kupaona vari kuti hamuna kubalanzisa. Ngatindotaura hedu hatisizi kuti kuhamba kana kuti kudini baba. Ngatitaure zvechokwadi. Hamusi kubalanzisa. Kuti mwaida kubalanzisa mai ewo waiyapo aishengeta yandika. But mweya waibuda waiti ndiri mwana wawo mwaizotorawo futi mai acho. Azvizwirega. Ipo papa baba mungaite nharo mungaite hamuna kubalanzisa. Saka aya akuti homaireva kamaitorevesa. Saka varondoda kundikirira. Saka achemaukiriwa saka ndati isusu kuti kuchechi kwedu zvinokirika zvinoziva. Imi makati kuzvikirira kuchechi kwenyu ipapo pacho pemwakazvitota naiwo aripa. By now today mwaidai mwakutoriputa kudare kwedu kuti pendakafamba kana kuti petaibatsirwa kuda kwenyu kuti mutitaurire zvaizvi zvakati zvakana musikadi kutitaurira kuda saizotove kumangara nokuti vaizozvizwira vega. Zvakaita kuti vamangare kusiyiwa kwaakaita, that's the root cause yokuti vave kumangara. Saka vakufira kuti imimika muri kuti isuspect. Ndokusaka makatora mai uyu mosiya mai emweya uripo. Vakufira kuti hamuna kubalansisa baba. Dai makabalansisa nyaya yenyu nhasi yaidaro isiri muno. Maindotore mhuri yenyu mofamba. There are so many people maraini vanofamba nemhuri dzavo. Wozvizwira ipapapo. Wazoda komangara unomangara sewazvizwira. Ndipo pamakavhiringidze nyaya yenyu. Saka nhasi vari kuti ngatiteudzwa ndiripo. Saka ichodaro you are forced
kuti titi chienda inokuti isusu tiripo kuti kubalansirei pemwakakundikana imimi ngaende kozwawo mai aya uzvizwiraika kuti chibatwa wabatwa kana asingabatwi habatwa. Ndinoenda nawo kuchechikwedu zvinoita mwana wacho udombotaura baba Aidini zviro ndishungurudza kuti ndodzoserwa hemhepo yemunhu wakafa. Munhu wakafa unorwadza ngoti mwese unonga uchiremerwa. Mwiri wako wakura waite mutsoto ngekuremerwa. Anditi kaya pamuri kutaura kuti endai moite zveng'anga. Andika kutaura kuti mhepo yedu adzoserwa pamwiri pangu inini. dara rina kuti kung'anga hapana kuti dara rina ngoti kung'anga. Mweya munhu wakafa handichadi. Onini mai angu ayari panapa akabereka ana kwa Mungabie. Akabereka ana kwa Mungabie. Otora mwana kwa Mungabie umwe ouya naye apa ndio chafembwa. Ngoti inini mweya munhu wakafa ndakabvisa. Ende futi ndikushungurudza. chingomira Sorry my dear. Inini ndiri mai emwana waibudirwa. Mamusitandisa. Ndini mai achama. Ndiri panapa ndakabereka ana 7. Ana 7 akapere kufa kwakasara iye urapo. Saka muruda kuti mhepo yemunhu akafa uye futi idzokere inini ndakafambira mwana wangu kuti mhepo iyo yaide kutouraya. Ndopedza ndoya kudzisira mhepo pa mwana wangu kuti ndichisare ndakaita zvandakaita zvinezvi. Ndozvimuruda. Ambe amusuzwisisa. Amusuzwisisa totenda kudaro. Inini mwana wangu kuti aende kudare hakuti aende kunyika achichadi. Ndakatobvisa mhepo yanga iri pa mwana wangu ikapera. Saka iwo kuti jaira takasimuka. Jaira takasimuka mwana wayo achibudirwa nditi. Iwo mai gurangu akatize pamhatso. Tikasvike pakusimuka tege isusu. Takati baba nemukwambo zvaruta anga asipo pamhatso akaenda kuma tuckshop kokurukurira amweni nhamo dzawo. Kukaze murume akandigodeketera nhamo dzawo. Kuzotitaurira futi isusu. Maso anga asipo haruta ruti ndakandiripa anga asipo. Anotakurwa sei asipo. Alright. Alright, chakupindura yangu. Ndaida kutaurira mai avo kuti nemukunda wavo nyaya iri apa haisiri yekuda kudzorera mweya wemufi pana uyu ba ende unoma munombotaurwa kuti pane nyaya yemufi ba. 2 ava mai ava vari kuda kungozwa chete kuti ndakapumha kuti ndiri muroyi ndio bedzi nyaya iripo kuti mimi muchiziyo henyu zvekufa kwemunhu ndimi maakutozviziya maakutotiputitsira zvimwe zvataa tisikatoziyi. Asi nyaya iri apa ina mai awa nyaya yawakaripota inozikana nedare ngeyekuti wakadzi unoroya badzi. Ndapedza. Kuti tiende kunyika dai anga aripo zuva ratakafamba hapazi kushungirwa ina tokungoti maiguru achata tingatendetese asi ndakashamisa ndona maiguru echibvepo kana maiguru arapa anombonazvo kuti iwo anga asipo akatizepo Saka in other words, saka iwo nhasuro akonotibhurira bhiswa akupedza akuti pazibhuri ngaridzoserwe pamwana kuti ndichisare ndakaita zvandakaita Ambuya, ngeamwe mazwi muri kukonifema kuti ichokwadi ndiwo akauraya mwana wavo akazoise pane uyu. Maakutokonifema. Izvozvo ndio zvaari kuti zvekuri kukonifema ndinoda ndiri pagiraundi nemi notsvaka. chakakorera kuti auye pagiraundi musakutirwa mwana chii. Pamusoro dai iwona haana kuoneka paground asi kuti hapana ichaaiziya asi imimi semhuri maifanira kunge makagadzirisana muri kumba kwenyu. Aya akazomhanyawo kuuyawo kwamambo kuti abatsirwe saka muri muno imimi kuti mubatsirwe mwese. Saka akazopepuka ngekunge bhuri rapedze kureketa. Right. Pamusoro baba Mugabe. Ndotendora ndosara inaika. Isusu tinoda kuti dare rino nyaya yakamangarirwa toda kuti tiitaure ndeyekuti ndinoda kuchenerwa nekuti bvuri rakabudira raiti ndimi imwimwe mazwi etiri kutozwa kutaurwa ngemhuri yenyu toni iri kutokonifema ende varikutoti ichokwadi havasi kudidze mazwi ekuti ichokwadi but the tone iri pasi pacho iri kubudisa. Saka dzimai venyu uri kuti ndinoda kuchenerwa ati mudzimai venyu baba munomuda baba kuti muchimuda chaizvo ka ngaakiliwe
usagara mumusha mwenyu zvakateiwa. Handirambi. Saka ndati tinokirirwa kuchechi kwedu. Zvekuti tiende kunyika kana kuchimwe chiprofiti ndio zvinokumbira kwemuri madzishe. Kuti izvozvo ndaikumbira. Pana simuzero uchangamire yana katika Tinozoe chakamire ndai funga hangu mumaonero enyaya yawo. Ngatingodai ngombofamba wachienda kuchechi kwawo sekutaura kwaari kuita kumaprofiti anditi mupurisa unonga aripo. Right, vaenda zvichabuda ikoko tinozvinyora pasi. Kwakuzi chizobve kumai awo ane abereki awo. Kana asina kuwirirana nazvo iwo anotorana wane wabereki wawo obude kuenda ku next zvinzoera kuzwa kuti ndizvo. Kana zvirizvo feedback yeno yafuti kudzoka muno mukuti zvinhu zviya izvi azviona zvakadai ameno kuti pakamira sei. Nyaya vanhu ngatizive kuti munoziva kuti vanhu vari ujeri vakaenda ujeri vakaenda kuzimbabwe ngati chakavaendesa ujeri inyaya yekuti vanonga vatonga nyaya wai nyaya iyi yauya kudare hatidi kuti nyaya inenge yakaitisa gakava yauya kudare futi ka touya kudzokera futi dare isusu topedzisira takushaya pawa. It means kuti isusu takutodawo rimwe futi chi dare. Nyaya iri kuitika ndeyekuti vanhu ava vakatadza kugarisana. Nyaya dzavari kutaura idzodzi kumachechi kwavo vakaenda kusvikadini zvikaramba tatsai ava vakauya kumangana. Isusu kunoko kudare tinorula in favor of mumhangari because mumhangari ndiye munhu akarwadziwa nenyaya. Ava vese vaakutanga kuti tara kutaura nhasi havana chavakaunza kuno because zvinhu zvavo zvava zvakavadi zvakavanakira. Munhu ane zvinhu zvazvisina kumunakira ndiye munhu akauya komhangara. Ndiye munhu wetinoda kuti tibatsire. Ndiye wetinoda kuti tamubatsira iye ndiye anozogutsikana kuti dare radini randibatsira. Mabatsirirwe emuri kutaura imimi ekuti ndinoda kuti munhu aende kuchechi. Nyaya iri kutaurwa nezvayo panapa bambo imimi haisi yezvechechi ba. Inyaya yeuroyi. Ngatisada kutungamidza Jesu pasikakwani. Hapana kunamata kwakaitwa bapa nyaya dziri kutaurwa panapa. Muri kutotora chechi kuhwanda nechechi. But nyaya yetiri kutaura nezvayo muno ngeyeuroyi. Hutori nevanhu vakatofa hune mweya. Hakuna mweya inobuda yemashaya anhu akafa zvine chechi. Ingozi dzezvinhu zvakaseenzeswe mishonga vanhu kwakuurayana kwakupumhana uroyi. Ari kupumha nyaya yavo ari kupumha chiprofita here kana kuti ari kupumha uroyi. Muri kupumha chiimi zvinei nechechi. Hazvina kana chechi. Saka chechi tinoda kuenda pane chechi iri. Dai mwana wenyu akabuda achitaura kuti mai audoita muprofita ari kuda kuvhure chechi ari kuda kunamata taiti right. Iyi nyaya pari kurongwa zveya zvechechi. Nyaya irapa ngeyengozi chikwambo nekuurayana. Chechi iri kuenda kobuda papi. Imimi muruda kuhwandisa. Imimi semunhu imimi nyaya iyi handisi kuona kuti muri kupinda papi pekuti you want to be directly involved. Mwana akabudirwa ndeuyu. Mwana uyu abudirwa ndiye akaenda kopumha mai. Dai kusi kuti ava ndimai guru mumba menyu mevakadzi wenyu wakawanda. Otherwise pangadai paruda kutoripwa ka. Akapumha munhu uroyika. Saka nyaya yekupumha munhu uroyika hatitongi tichizwa vanhu vakapumha wacho kuti varuda kuisolva sei. Isusu sedare isusu ndozvendataura kuti nyaya yenyu dai mwaida kuiita nyaya dzenze kuchechi mungadai mwakatoita zvakatopera bhozi uyu mukadzi wenyu. Imimi last week but one maamuri muno handizve maamuri muno mukataura nyaya iyoyo tichiti mwana ndiye asiri chi asipo. Tikati mwana ngaaite sei ngaauye bhozi parudo kuti pafambwe paende kuzozikwa kuti mabudiro akaita svikiro iroro rekuti angashai racho rakabuda richita vanhu rione kuti richibuda futi richitaura zvipi izvozvo zvichikonfirmwa pakati pelast week but one kusvika izvozvi tine 2 weeks. Imimi sababa
makambofamba here imimi nemukadzi wenyu neakadzi enyu zvisina dare? Because musada kutitorera mitemo yekumba kwenyu yezvemuri kutotadza kuita kuda kuti isusu dare mutitambise furande kuti tigadzirise zvinhu zvekumba kwenyu. Imimi muri kuda kumbofamba here imimi? Isusu iri kudare kunongo hatitaurwi kwekufambaba. Imimi mada munogona kufamba zvechechi zvekwenyu, but dare hatitaurwi zvekuita. Ipo papo manje toda kuti tinatse kujekeserana kuti kwafambwa kuchafambwa kungani, kuiri kwenyu kwechechi. Anza yonyorwa amaya woendawo kwawo nemwimwe wacho pobuda anza ngani 2 dzodzoka. Hatisi kuda kuti tikurambidzei mwese, tiri kudawo futi maprofita 2, but imwe muri kuda kuti maprofita acho 2 aite kuchechi kwenyu. Idare kare munaziva kuti hatisi kuita zvo. Imimi dai maigona musha bambo, muri kuona nyaya iri kuita kuti muuye udare kuno kutadza musha. Inana nyaya iri udare tese tiri muno hatina nyaya, ngoti nyaya dzedu tiri kutosorova. Imimi the fact that matadza kusolva nyaya yamumba mwenyu, mai ava vauya kosika assistance kubva kudare, vauya kudare, isusu tauda kuvabatsira. Imimi makopinda futi pamusoro pedare, hatitongwi nechipostori nechidzo zvamuri kuita, bhozi topedzisira taakushaya purpose. Imwimwi ngatibvumirane kuti kunofambwa kuiri kwenyu ikoko kunoendwa mupurisa aripo. Ava mai ava vane right ofuti yekuendawo kumuprofita wano futi wawo mupurisa uya nemwimwe wacho muripo. Toona kuti anza dzenyu dzabuda dzawirirana nyaya yodzoka kunoku kudare. Dzikatadza kuwirirana it means kuti pane pakuda kuti kuendwe futi kwechitatu, kusiri kuchechi, kusiri kweawa kwetinenge taakutsvaga isusu manje kuri independent sedare, kwemunonga muchifanira kunge imwimwi mwese muripo futi. Ndiyo inenge ya the last and final, kwete kuti muye muchitaura kuti ndoda kuti zvese zviitirwewo chechi. Hapana nyaya yechechi apa, ingozi nechikwambo, uroi huri kuitwa. Muda kuti mudambohandise hapana chinombohanda. nyaya yekutorwapa ngeyechechi here? Nyaya yakabuda mwana wenyu achitaura ngezvechechi here? Ndiye here wakabudawo kana kuti waitobudirwa? Wakabudira apa munhu wacho ndati zvakabuda zvichitaurwa ngezvechechi zviri mubhaibheri here? Saka toti ainoedzera maya yauroi ngezvechechi here? ndiuye here ainongedzera kana ainongedzerwa ngemunhu wakafa? Munhu wakafa waibuda apa? Waibuda ari apa achitaure zvechechi? Ndinonzwa muri kuti chechi ngezvechechi here zvakabuda munhu iyeye achitaura? waitaura zvekuurayiwa kwake, Zvengozi zvechikwambo zvine wakaurayiwa ngechechi here? Ndiri kuzwa muri kuda uwanze chechi pane uroi. Ngezvechechi here zvakabuda svikiro racho richitaura? waitaura zvekuurayiwa kwake. Akaurayiwa muchechi. Anobata chechi, anobata kumwe. Saka waimuda ubate chechi? Isu ndokwetinoonamata tozwa kuti chii chiri kunetsa chakaita kuti mudzimai uyu ataurwe kuzwi wakachata ngemunhu akafa. Saka ndiri kukumbira imwimwi mama. Handidi izvezvo handisi kutozvibvuma izvezvo handati kunoendwe kuiri. Handikazi munhu akamangara une choice yekuendawo ndimai. Nyaya futi munhu atori nenyaya, imwe hamuna kumbozi munoroya bwena. Uyu haaroibo, imwe hamuroi, uyu mai avo havaroi. Munhu uruzi unoroya ndeuyu. Angadai akatotiza asi kutoonekwa, asi ari kuti ndiripo kuno. Isusu hatifambi nzvimbo 1 kuchechi, muchaenda kwenyu ndokuchatanga. Tiri kukupai preference yenyu yekuti zve munoenda, muruzwa iwe mai, munoenda tomupa mupurisi, moenda kuite zvekuchechi kwawo kwaruda zvopera, moendawo futi kwenyu imimi kwemunodawo. Uyu wataura kwake kwaari kudawo, imimi moendawo futi kwemunodinawo futi kwemuri kudawo. Mochiona kuti anza yabuda kuchechi neanza yabuda kwenyu magutsikana here? Ndimi munhu akaunza nyaya, muri kurataura kuti isusu munhu wetuda kuti agutsikane panyaya yega. Ndimi imimi. Kana muchinge musina kugutsikana, tiri kuzwisisana dai,
maanza yekuchechi kwenyu tinoitora toitsveta parutivi, imimi yekwenyu kwemunonga mwaendawo totora anza yacho futi toitsveta parutivi, totsvaga independent muprofita. Isusu sedare ndo panozobuda kuti dare pacho wangu inini muprofita wemunouya mwese imimi. Ozo tozoona kuti anza yake ari independent iri kuwirirana nenyu here kana kuti neavo. Kana yatadza futi totsvaga futi isusu apa rinonga radare apa tiri kuda kukupai mukana wekuti imimi tinotanga kuenda chechi tozwa anza yenyu, ava vane kwawo tozwa anza yavo, then kana vagutsikana nemaanza abuda it means kuti nyaya dini yapera. Kana pasina kugutsikana isusu sedare takadai tichatsvaka wedu muprofitawo futi. Munochitonga makubatsira iye mudzimai wangu mwese imimi ndikuda kutobatsirwa bhozi makasungwa. Nyaya yekuti mukava muri musungwa ka ndiyo nyaya iri kuda kunetsa mudare munomu. Izwai, nyaya dziri kunetsa izvozvizvi hadzisi dzedare, ngedzekumba kwenyu ndo kune ngozi nemamhepo ari kumunetsa ari kumuunza munomu. Saka mukangauya munomu kana mwakuuya uda kutitaurira futi zvekuita soga tautadzozwisisa kuti dare isusu tototomangarawo futi kudare tochitotsvaka rimwe dare futi makuti mwatikurira kaimi. Imi muruda kumbohandisei kwenyu. Mwari wacho madire emunomita minemba yakazara makuwa 7 zvikwambo ngozi masvikiro. Chechi yenyu yacho hamusimi murudo yaana here. ikoko kuchechi kwedu kwacho kana ndiri zvinobuda ikoko kuchechi kwangu. Asi hamurambi tiriko. Ndati nyaya yakudare isusu hatiteereri zvekuchechi kwenyu chete. Ndo pangobudawo inini manje ipopa samambo. Pana munhu wayambo ngakasimudza ro wakatanga kudhara. Ndiani? Awu baba. Ndini mashauri yangu ndatete. Chechi kwacho naye atakwenda nandini handeni kuchechi. Jona unotomboya kuna aende kuchechi. Ude kuenda nani iye mbasha kutora mutonga kuchechi tisipo. Atiendi kuchechi ba inoperera kuno. Zvatondinetsa ngezvekuti ana baba kubva nyaya iyi ichiitika ana mbongana akadaidzira kuti anetsani mukunda uyu mukunda wanda anditori kupa kumudzora ende hazvina kutanga izvozvizvi kutanga kare tindori mhandara nejaha nemukadzi yeno kutongeka kwainetsa asi andina zvichemo zvandaendesa kuna ana bambo asi ndakatozoona ana bambo ati amudare ndiyo vakataurira vaita ana hama une raiti imwe mwaimba mbudikidza ngewenyewe mbudikidzai wenyewe mwakabara uyu utori naabereki ake nemidzimu yake netsika dzake izvozvo zvatswai akaenda kuomangara kuna ana baba ake. Imimi ndati hatisi kumbonetsa handisi kuona kuti imimi mauda kutipangidza mudare munomu kuti hamuiti zvechechi muri muroi ndozvetakuona because toda zvinhu zvinobhalansa. Endai kuchechi kwenyu tozwa anza yenyu yekuchechi kwenyu uyu oendawo kwaro yakewo kwemunoti muroi tozwawo anza yeikoko anza dzenyu tochiona kuti iye anenge agutsikana here asina. Isusu sedare tinotsvaka umwe muprofita uri independent usiri wamayawo usiri wechechi yenyu wedu wedare bhodzi nyaya iri kudare isusu hatisi kuda kutonga kuti mugarisane kumba kwenyu nyaya dzainetsa kare muri jaha nemhandara. Tiri kuda kutonga nyaya yakauya kuomangarwa kuno ende akauya kuomangara nyaya ndeuyu. Saka imimika pawa yekutitaurira zvemunoda mwada imwimwi kuti titotangisa tokanzura nyaya yambuya momangara imimi ndokuti mutitaurire zvemunoda. Kana uri musungwa waunzwa kudare hautitauriri zvounonge uri kuda iwewe. Isusu sedare tisu tinoona kuti mumhangari wedu toita sei kuti agutsikane tichiitira futi vamwe vari muno vachauya nenyaya dzavo vazive kuti no tikaenda nenyaya dzedu isusu kudare tinobatsirika. Tikati mbuya vavadzoke kuchechi kwenyuka sedare tinenge taite isusu. Zvakanaka ana baba ataura kuti maitaurai tizembonyari imi musataura mutinozitaura imimi ndamuchijari muri chimba kwenyu munodini mungavanza akadzi mautotonga tesatisa akadzi bamwe maunobhadhara hautauriba wakamangarirwa uri musungo shata until wakuhwa mutana mune dare rese ruri kutaurei wairuda kuti pawadaura kutitaura uyu ndirangadai rutaura akamangara hauna nyaya wakaunza kuno pamusoro edare
inini nyaya iyi ndaona kuti inotoita advantage kuna baba muridzi waakadzi, ngekuti uyu akamangara kuzwa akauraya kana zvikafambwa zvikabuda kuti shuwa akauraya mwana wavo, iwo ndiwo anoripirwa, harisi dare rinoripirwa. Saka inini andioni gakava riripo, ngekuti akafamba kunoda kufambwa kwacho even kuchechi kana aya wozofambawo kumaatare amambo, aprofita wamambo, zvabatwa izvozvo kuti shuwa aya mukadzi wenyu akauraya mwana wenyu umweni futi, imwimwi baba ndiwo munoripirwa ngeweukama kunoberekwa mai aya. Saka advantage ngeyenyu. Imi mamira yotaura imi mira mira todombozwedare amanhu taura musati mwini tunotaura nyakulo kumosimudza maoko ndiyo zvingwaya dare simudzai maoko taura itizvo musati dzistebha petee tiri pemunoona tiri kubvunza munosumudza maoko chitaura isimudzai mese pamusoro pane paati ndaona nasekuru akaroorana takatsonga inzi 190 awatori mberi kwangu akaroorwa akatsonga kutange kutonasa kutoziyana kuti touya kumatare kuno kumba kwedu haasvikiba iyo echimhorosa mbeya masha atongoonana kumashopu chedu akaroora sei hatitozivi mari zaidziwa nani ba hatitomuziva kusaidhi kwedu mukwasha but kunase kuti mukwasha basi hapana ba hapana zvirongwa zvese zvepamba kumba kwedu unototonga zvirongwa zvepamba hawo iba unotorambidza kuti handa dzidu umwe akasimudza uyo taura taunomboti anhu ambotaura kuitira kuti tapedza nemu handida anhu anozoti tautaura kunohumutanga werusudzama munotizviringidza pamusoro dai inini pane pendaide kunzwisisa kuti ndambonazwa mai ava vari kuti mwana wanga aine mhepo yanga iripo yemufi sekufamba kwamwakaita yange ndaide kuzwisisa kuti yange ichizi yakabve kupi uye yakaiswa nemai avo ameno ndaifungoti pakajekawo futipo pa kuti mwana une mhepo yemufi ini ndati mwana wangu haasi kuzoenda kung'anga ba kung'anga haasi kuenda, mwana wangu ino andakabara ini ngati mwana wangu haasi kuenda kung'anga iko mutauri ndikatofira mujeri mwacho ngati mwana wangu haasi kuenda kung'anga mbuyewo ndivahonzereso guru iyowawo eki takabva kare kuti zvenyu muri paadvantage chinyarari simutaura ini urikubvunza maya yandazwa ichitaura kuti maya wakatiza tanga tichiende kofamba ndinoda kubvunza kuti maya aya mwanga makataurira here kuti ndinoda kuende kofamba kunzwa shaya unoti huungano kwete musandidzidza dzakati kuti mai atizi mwana wakauya chibudirwa nditi ototiza aitizire anhu ari kurongedza uroka kuti anhu ati kofamba aiwa ndiro kuti ana matizira akaita saka mukanditi hungu kana kuti kwete aiwa asi ndiri mutaura kuti mwana wangu haidi kunanga banga kuti kufirwa ngana ndiwo iwowa akatikira mhiko kuti mwana wako kufa iwowa pamusoro nyaya tapona madzimai achimira yambuya mirai yataeba magodo ekumadzimba isusu changamiro inofunga decision yemwamwa ndiyo number 1 afambe azvipere muri kuenda kuchechi mofamba nyaya yenyu imimi mbuyeni ndotori nenyaya iseyo mune here penyu kwemuri kuda imimi kune muprofitawo wemunofila kuti kaenda inini anda dzangu dzinobuda tiringoda right saka imwimwi mupurisa tinoti imimi hatinota ngatite zviri fair otherwise kuti imimi mukatoti ndinaye haichasotobudi hatinota munhu wetinotuma you are not directed iwe unoite mainvestigations ako ekutsvaga vanhu vanozive basa watungamirira handi baba aya mati kwenyu kunoendiwa imini
but hawabvunzi kuti munode kupi, munoda nani, hawabvunzi. Wozgwa futi amai apa. Tozozgwa unonga arambe kuende kweumwe. Atingatongi munhu kuti pano waramba nyaya isati yaitwa. Saka unonzwa unoyeona unoende ma-investigations. Kure. Wozosta futi ma-investigations. Watora nhana woenda nawo. Tozozwe ma-results. Nofunga ndio decision yetinopase dai. Atitongi kuti pano ucharamba kana mazoramba tozoona mwabveyo kuti wakarambe kuzoende kwoumwe kana wakarambe directive yedare ndianani. Totangira apa. Nokuti hapana wati aramba. Saka tikonupe munhu. Ende nyaya iri mudare hamutauri munhu unotaura imwe hapana hatina muda kutaura kuti kuti tauda tunoita dzimwe nyaya. Decision tapedza muda kuti musiyana mambo makati timimi munhu ngataure chokwadi chake handiti. Saka ndikanga ndichida kutaura handiti. Mukandirambidza imi kuti ndisataura ndosimuka munondine shungu. Zvinoita here. Bambo wangu ataura kuti isusu atiendi kuchechi. Tingatenda kwedu ngekuti takamira. Iro zvakanaka. Iwo anoenda kwawo. Ngekuti akamira. Inini ndiende kuchechi. Ndio mutsauko uri. Izvo mungadai makaita musati maunzwa udare. Takashaya mukana wacho ngekuti zakataura mukati. Vaone hakuna uchaende kunodo umwe. Dare ndio rakutungamirira. Handiti. Tadare idare rakutungamirira. Hakuna unoende kwa Ntezara, hakuna unoende kwa nani, hakuna. Mpurisa ndiye uri kutungamira. Mpurisa ndiye ndiri mutuma. Inini ucharamba. Unonga akurambira inini. Inini ndoti zosanjisawo simba rangu kuti bva ipo papo manje kuenda mberi. Because nyaya yenyu dai makaigona isina kusvika kuno. Makaitadza. Hamutauri but toda mubatsira next time mukaona mwaita nyaya yakadai pedzai nyaya dzenyu dzimba kwedu. Nemuri kuona arume ese ari muno ari kupedza bhora. Isusu tese panapa tinadzo nyaya dzakafanana nedzi tiri kupedza. You are a failure. That's why your case is here. Tauda kuti kubatsira kugadzirisa musha uchifunda kuti musha chii kubva kuna mambo bhozi watotadza ndo kunozi kutadza. Ukaona wakumangarirwa mudare ngemukadzi unonga watotadza kuita baba. Saka dare ndo rakutombomira kuti tiite baba kuti nyaya iyo ipere. Yapera wozodzoka kuita baba. Izvozvo don't make a decision. Silence in court. Budamendi. Next case. Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifambira. Dojibondora, dojibondora,